Ngatipinde munyaya yedu yekutanga. Pandakamboenda kuSouth Africa ndichinohodha zvinhu zvekutengesa, ndakanotenga slow poison yainzi ichauraya murume wangu slowly. Ndauya pano kuzotaura confession yangu nekuti mwoyo wangu uri kurwadza. Ndiri kutaura izvi kuti ndizvibvise muchipfuva changu. Handisi kuda help kubva kuvanhu. Just want to share my secret but I have already healed and I have moved on with my life. Handina chipoko chandiri kuona ndiri kutorarama bhoo but sometimes ndikafunga nyaya yangu ndinochema ndega usiku hwese. Ndine makore 38 iye zvino. Nyaya yangu yaane nguva yaitika. Inondirwadza sezvakaitika nezuro. Ndakazvarirwa kuMbare, Harare ndokukurira mumhuri inotambura. Mai vangu vaihodhesa mapotatoes and oranges mumusika asi pamwe pacho zvaisvika pakuora pasina atenga. Fast forward ndakazoroorwa ndiine makore 25 nemurume wangu aishanda muCBD Harare. Takazivana mukufamba imomo. Takadanana kwemwedzi 6 chete tichizosvika pakuroorana. Murume wangu ainge ari munhu anorova achinonoka kudzoka kumba zvakare. Aindirova zvisina tsitsi. Aingononoka kudzoka usiku sometimes achirara kubhawa dzimwe nguva achidzoka kumba achinhuhwa doro neperfume yevakadzi vemubhawa. Paanodzoka aingotanga kuita drama achinditi ndinomushayira respect. Hapana kana respect yandaimushayira asi semunhu ainge aita mhosva dzake asingade kubvunzurudzwa mubvunzo ndaitozongogumburiswa kuti ndizosvike pakungorohwa. Ndakambochema kuna amai vangu kuti life yandiomera vachinditi gara mumba mako varume vanochinja achaita bore with time but hazvina kuchinja aingoramba achindirova kunyange ndakamubikira sadza nemuriwo waanoda oro ndikamuwachira hembe dzake. Rimwe zuva akandirova ndikadonha ndikafenda chinguva chidiki ndokumuka ndava muhospital. Doctor vachinditi unenge wakadonhera pasi. Ndakanyeba nekuti ndaitya kuti vanhu vanozoti ndiri mukadzi ari kushungurudzwa mumba make nemurume. Ndichiziva zvakare kuti ndikada kufukura hapwa murume aigona kuzosvika pakusungwa. Achienda kujeri achidzoka anenge atanga kundishungurudza futi. Mumwoyo mangu ndakazvitsvagira mhinduro ndokufunga kuti ndinofanira kuenda kuna someone anywhere angagone kundipa mushonga wekuti ndiuraye murume wangu. Ndainge ndisingade kuti zvizivikanwe kuti ndini ndainge ndazviita asi ndaida kutsvaga nzira yekuti murume wangu azongosvika pakushayika. Semunhu ainge agara akuenda kuSouth Africa kunohodha zvinhu zvekutengesa like hembe mabags. Deep down ndakafunga kuti ndichawana chimwe chinhu chichandibatsira kupedza dambudziko rainge rapinda mumba mangu. Ndakatanga kutenga ndichitengesa zvinhu vanhu vachizoti zvinhu zvangu zvinodhura ndokuona zviri nani kuenda kwazvakarehwa ndichinozvihodhera ndega. Ndakaenda Joni, South Africa ndichishandidzana nemumwe mukomana aishanda ikoko. Ndakatanga kutenga zvinhu zvekutengesa. Rimwe zuva muJozi ndakasangana nemukadzi wekuNigeria ari mutauni. Aingotengesa mishonga yechivanhu ndokumuudza nyaya yangu akati I have something for you. She showed me kamwe kagaba 200 mils kaiita kunge kane mvura akabva ati this is slow poison achisekerera zvikanzi kana ukaisirawo munhu inomuuraya zvishoma nezvishoma. Mashandisiro ayo inoita semunhu ari kurwara nechimwe chirwere chechokwadi like natural disease asi ichidya munhu mukati. Ndakaitenga ndikabhadhara 500 rands akanditi unomuisira mudrink yake nguva dzese mumvura chero mudoro achaita semunhu ari kuita cancer or something. Ndakadzoka kuZim mwoyo wangu wakasindimara but ndakafunga kuti ndizviite nekuti ndainge ndatambura zvakanyanyisa. Nguva yekutanga ndakamuisira mutii yake mushoma uye hapana chakaitika. After mwedzi 2 ndakaona machanges not kurwara kwemunhu asi behaviour yake yakanga yatove better ndokufunga mashoko andakaudzwa naamai kuti murume wako achaita munhu kwaye. Murume wangu ainge atochinja kuita munhu kwaye zveshuwa. A very loving and caring husband akusandirova sezvaaisiita kana kunonoka kudzoka kumba. Asisarare kubhawa akurara kumba. Akudzoka nguva iri bhoo achindibata zvakanaka. achinditi baby I had missed you so much. Takatanga kuita upenyu hwakanaka like tabva mukuroorana. Ndakafunga kuti maybe poison haina kushanda or kuti mushonga wandainge ndakapiwa waive mushonga wemudiwa diwa akanditengesera akatadza kuzviziva. Mushonga uyu ndowainge wakuchinja murume wangu kuti ave nerudo. Deep down handina kuziva kuti poison yacho iri kutoshanda. Makore achifamba ainge ava munhu anoteerera akundibatsira even kubika achitenga zvinhu zvemumba. Takatoita vamwe vana 2 pamusoro mukomana nemusikana but after makore 4 akazotanga kurwara mastomach pains achirwara nguva dzose. Doctor kuchipatara akanzi ane maulcers later vakazoti its stomach cancer. Ndakachema mumwoyo mangu ndaziva kuti ndini ndakakonzeresa nekuti poison yacho yainge yainzi inoita sezvirwere zvakadaro. His last days paainge ari pabed muhospital akandiudza kuti he grew up in an abusive family that he had never told me before and I never knew about it. Akati baba vake vaingorova amai vake uye iye akakura achiona izvozvo saka ainge achiita the same kwandiri. Ainge asingazive kuti anoita sei to control his emotions and anger. Akati ndakakanganisa but ndakachinja because of you. Ndakukuda zvechokwadi. Ndakachema zvisingaiti, kubongomora mhere, kuchema munhu mupenyu kunge munhu akafa. Ndakazvishora kuti chandainge ndagona hapana. Dai ndakaziva ndakamubvunza or ndakangogona kumumirira but I can't take things back now. I regret a lot. Murume wangu akafa ave kundida zvemachokwadi and I had started loving him too. Ainge atofa kare there was no reverse. Akafa makore 7 adarika muhospital doctor vachiti its stomach cancer. I know deep down kuti this was caused by the poison that I gave to him. Kubvira ipapo ndakatanga kutambura mumwoyo ndichifunga kuti ndichatanga kuona chipoko since murume wangu ashayika chichauya kuzonditambudza or kuti ndichazobatwa nemapurisa nekuda kwemhosva yandainge ndaita but nothing of the above happened. Hapana chakaitika. Ndakazviporesa ndega ndichinyengetera usiku ndichitaura nemwoyo wangu ndokuzofunga kuti life goes on. Iye zvino ndiri kushanda mushopu yangu ndichitengesa zvinhu zvandinohodha kubva kuSouth Africa. Vana vangu vari kuchikoro handizi kutambura handina hangu help yandiri kuda kubva kuvanhu. I don't need any sympathy or assistance. Just want to share my secret pano. Usaitewo zvakadai. Women we should normalize having conversation nevarume vedu totaura navo mune zvakanaka kana kutsvaga counsellor nekuti kuuraya munhu you will regret forever. Ndakazvishora zvikuru but ndakazviregerera. Murume wangu panhamo pake I didn't even cry nekuti misodzi yainge yakapera kudhara plus voice chairo ndainge ndisisina nekuchema kwandaigara ndichiita achiri mupenyu. Ndiri kutorarama bhoo no manightmares hapana chipoko just mamemories ezvinhu zvataiita nekuitirana kudhara. Vanoda kutuka tukai henyu zvamunoda kana monditi ndiri mhondi but ndauya kuzotaura chokwadi changu. Mwoyo wangu unorwadza. Ya, mubvunzo wangu ungori mumwe chete kuti zviri nani ndezvipi kuti munhu ange achiuraya munhu pane kuti angobude murudo rwacho irworwo rwaanenge achishungurudzwa kana kuti raanoona kuti anogona kushungurudza munhu kana kuzokonzeresa zvinhu zvakaita seizvozvo. Abusive marriage haizi healthy marriage inokonzeresa zvinhu zvakawanda. A very quick one. Kune vakadzi vari kuramba vachingopa macomplaints nemaconfessions ekuti vari kurohwa mudzimba vari kukanganiswa nevarume. I don't know kuti message yatingaramba tichikuudzai inenge iri nani ndeyekuti kudii because anenge akapfeka bhutsu diki ndiye anonzwawo kurwadza kwadzinenge dzichiita se kwadzinenge dzichiita so iwewe ndiwe unokwanisa kuziva kuti uri kuda kuzvimirira here zviri kuitika kana kuti uri kuda kuita move on nelife yako kuti unge uchizobva ipapo pamurume waunenge uchigara naye wava guva its not a good thing so zvava kwauri munhu kuti What are you going to decide nezvinhu zviri kuitika in your life? Because life is all yours. Life ndeyako munhu. Anyway, tichibva taenda hedu panyaya yedu inotevera. Life inogona kungochinja in seconds, uye zvinhu zvinorema zvinogara newe forever. Ndiri kutaura izvi kuti vamwe munzwisise kuti forgiveness is not easy button. I was walking on the side of the road, nzira inoenda kuPrince Edward School, ndichitobva kumapasipoti kuMakombe uku. Maheadphones akanga ari muhuro, mukoma, kwete panzeve. I did this kuti ndinzwe zvakanaka. Ndainge ndakapfeka nice outfit, dressed to kill. Ndainge ndichingofamba zvangu ndichiteerera music zviri kure kure, and I wasn't focusing on my surroundings, ndisinganzwe zvakawanda around me. Then ndakazongonzwa hooter from behind, bhero remota from a distance. Vanhu vemakombi vanodena. Ndakafunga driver naconductor vaona munhu akachena, vanoda kuita show off nekudena sezvavajaira, vanoda kundinzwa. Ndakangoita kunge handina kunzwa, handina kutendeuka, handina kumbomira. Ndakangoramba ndichifamba zvangu, thinking, "Let them pass, handisi kuda drama." But apa handina kuziva chokwadi chainge chichiitika. Driver uya haana kuhuta kuti andidene or to cause harm. Akanga achiridza bhero remotikari kuti ndibude munzira nekuti mabrakes emotikari akanga achiramba kubata. Akanga achiedza kundiudza kuti nditize, ndibve that side, ndiende kuside rainge riri safe. Asi ini ndakafunga kuti ndiri kuitwa victim nemaconductors, game yavo yavajaira kutamba iya. Ndakangoramba ndichifamba. Motikari yakauya zviri fast, yakandidhuma from behind unexpectedly. Ndakangonzwa impact yainge iri heavy, ndokudonhera pasi. Ndakabva ndanzwa chiveve the whole body. Musoro ndiwo wandainzwa kurema. Vanhu vakatanga kuuya, vamwe vachichema, vamwe vachifonera ambulenzi. Ndakanga ndisinganzwa makumbo angu zvachose. I could only feel my body kubva kumusoro kusvika muwaist. Pain yakanga isinganzwiki at first, but later yakazouya. Since we were in town, ambulance yakazosvika in time, yakanditora. Rushed to the hospital kunotorwa max-rays, mascans, kuitwawo surgery, later to be told, "Makumbo ako atyoka zvakaoma. Spinal cord is damaged. Tinogona kuita zvakawanda, asi hatigoni kukudzorera kuti unge uchidzokera payo full function." Fast forward, nhasi ndiri pawheelchair. Makumbo angu haachafambe, handichakwanisa kumira, kufamba kana kuita zvakawanda zvandainge ndichimboita daily. Muridzi wekombi iyi vakambotanga vachindipawo compensation every month, mari yekurapwa, mari yekudya, ndigonewo kugara zvakanaka. Vakanga vachindiitira izvi kuti ndinge ndichizoraramawo zvainge zviri better. 2022 makombi ese emunhu uyu akazoparara, bhizinesi rakadonha zvachose. Mari yandaisipiwa iya yakabva yamira. Handina kuzowana kana cent kubvirawo ipapo. I was earning my living kubva pamari iyoyo, but hapasisina because that time I was preparing to go to work outside the country. Zvakabva zvabhamba. Life yacho haisisina kumira mushe. Burden yandiri kutakura inorema. Vanhu vazhinji vanouya kwandiri vachiti, "Forgive and forget," kuti munhu uyu akakanganisa life yako adzokerewo panormal life yake, nekuti I heard kuti ari kutambura zvisingaite. Hanzi ndiwo akamusungira upenyu hwake. Kuvasungisa handina kuvasungisa nekuda kwecompensation that I was going to receive. Vamwe vanoti kana ukarega kusungirira resentment, Mwari achakukomborera, makumbo ako anogona kutoita zviri right. Vamwe vanoti forgiveness inobvisawo curse, unofanira kuregerera, but action yake yakandiparadzira life yangu. I am still a virgin. Ndakanaka, but men don't want to associate with me because of this condition. Hapana anoda kutakura mutoro wakadaro, kungonzi ureure chirema just from nowhere. Zvinhu zvinorema. At least kana wanga uchigara nemunhu from long time, then wozoitawo chirema, izvozvo zvinonzwisisika. I wonder kana ndichazoitawo mhuri yangu. Handina kumbobvira ndaenda kubasa. Life yangu yakachinja nemaseconds mashoma shoma. Vanhu vanotaura kuti pain yacho haizobude. Ndichingowanawo wheelchair, ndichionawo vamwe vachifamba, vachitamba, vachimhanya, mwoyo wangu unondirwadza. Ndichionawo macouples vachifamba vakabatana maoko, ndichifunga, "Ini ndichazowanawo munhu achadidawo here?" Ndichiona vana vachitamba, ndichifunga, "Handizowana mwana in my life." Burden iyi inondiremera daily. Ndiri kuedza kuregerera, ndiri kunamata kuti zvinhu zviite better, ndichiedza kuti resentment isandiparadze futi. Ndakambofunga kuti kana ndikamuregerera, zvinhu zvichadzokawo panormal, makumbo angu achafamba, life yangu ichadzokawo kuita zviri better. Madoctors vanoti hazvichafe zvakaitika izvozvo. Life inogona kuchinja zvachose nekuda kweerror in one person. Never think that kana uri beautiful, uchigonawo kudresa mune zvakanaka, Rufu kana kuti accident haizombofe yakakuwira. Chingorarama uchirespecta zvinhu two izvozvo. Forgiveness inobatsirawo iwewe kuti urege kurwadziwa mukati asi haigadzirise your physical damage. Kune vamwe vari mumawheelchair vari kunzwa this confession, hausi wega. Vanhu vanotaura havo kuti forgive and forget, ivo havazive pain yacho. Ndini ndakarasikirwa nezvakawanda. Ndiri kurarama, ndiri kuedza kuwana purpose muwheelchair. Ndiri kuita online ministry ndichitaura nevanhu vari kufunga kuti life yapera. Handisi kuti ndakakanganwa, handisi kuti ndakaregerera. Ndiri kuedza daily kuti zvinge zvichizosvikawo pakudaro. Kana uchida kunditaurira zvauri kufunga kana kuti uri kufunga kuti forgiveness inobatsira, just give me a word ndinzwewo kufunga kwenyu. Tauraiwo neni, handisi kutsvaga hangu pity. Ndiri kutsvagawo a better understanding, munhu anondiudzawo mashoko anondivaka. Ndinotenda Mwari kuti ndichiri mupenyu kunyangwe hangu ndiri pawheelchair. Yabva yapera confession yavahanzvadzi vedu ava. Yo, muri kuzvinzwa ka? Accident iyi yakaitika because vaifungidzira kuti vari kudenwa nemadrivers nemaconductors vari pakati pekufamba, saka vakangofungidzira kuti kungovaignora ndokupedza zvinhu zvese, vasiri kuziva kuti she is actually damaging life yavo zveupenyu hwese, zvekuti dai vakangokwanisa kucheuka chete vachionawo kuti what was happening behind her, zvinhu zvaigona kutoita better. Kumwe dai accident iyoyo isina kumbobvira yaitika zvachose, vakakwanisawo kuendawo pasafe side, life yavo itori normal, basa ravo ravaida kuenda kunoita outside the country dai izvozvi vatoripo. But tinongotiwo zviri better nekuti life yavo haina kuzoganhuriwawo panzira. Hanzi ndipewo a word mucomment section, ndinzwewo kuti munofunga kuti kudii. Ndiyo nyaya yavahanzvadzi vedu. Tinosangana zvakare pane chimwe chikamu.